Okay, no problem. Okay, can I give it to you? Hello guys, Morisei nasi tiri kuSprings. Vana vari kumusha vakudzokera kumusha nezviri kuitika kunze uku kuJoburg kuSouth Africa. Vanhu vakudzokera kumusha voluntarily. Nasi tiri kuSprings. Zororo Phumulani ripo nayo pano. Vanhu vadecide kuti zviri nani vadzokere havo kumusha vari vapenyu. Yeah, zvinorwadza guys, zvinorwadza kuzviona kutodzokera kumusha usina kuzvironga. Hazvisi nyore mufunge kutosiya zvinhu zvako, siya mabasa ako, kudzokera kuZimbabwe usina kuzvironga. Vanhu vati zviri nani havo vongodzokera havo kumusha vari vapenyu. Because vanhu hanzi vakatopiwa date kuti by musi wa15 June vanofanira kunge vatobuda muno. Saka ndokwatiri nhasi tiri kuSprings. Yeah. Vanhu vakatoungana, vanhu vari kutouya havo nemabhegi avo. Vakutodzokera havo kumusha. Mabhazi asvika guys, so far kune mabhazi 2. Kune mabhazi 2 aripo kuzotakura vanhu. Saka toda kuona kuti vanhu vacho vakawanda sei, vamwe vachiri kuuya. Guys, zvinorwadza izvi, zvinorwadza. Ndiri kunyeperai, zvinorwadza. Mumanga chitondiudza guys kuti he's been here for more than 10 years. And I've been here for more than 10 years. But now, ndangozviona ndakufanira kudzoka kumusha, kuenda kumusha. Because tatoudzwa unzi tikangogara kupfuura date ravatipa ichaita mhosva yedu. Tiri kuSprings, nhasi tiri kuSprings kuJoburg.
nhasi tiri kuSprings kuJoburg. Kune vana vadiki, vakadzi, varume, zvese varipo ipapa. Vamwe vatopindirwa 3 days back here. Vatopindirwa 3 days back, vakatotorerwa mafoni, vakatorerwa mari, nekuti vakutozivikanwa kuti ndevekunze. Saka right, timboona kuti zvakamira sei guys. Kuti muri sei? Mushe tiri kuona yapa makuenda kumusha. Takuenda kumusha kuti timbovawo safe, tione kuti nhau idzi dzinofamba sei. Handiti ka? Okay, ko chazoita kuti mubve zvinhu zvacho zvakamira sei? Nhau iri kuitika ndeyekuti isu muno munzvimbo matiri inonzi Dagga Fontein. Okay. So pakaitwa meeting nevanhu vemuno. Okay. Vakati vasina mapepa ngavaende kumusha. Havasi kuvada kuvaona musi wa 15 June. Okay. Umwe tinonzwa vari kunzi musi wa 30, but isu muno takapuwa deadline yemusi wa 15. Okay. Saka tikati timboenda kumusha kuti tigone kuva safe, nekuti hatizivi kuti vachazodini pane kuzosvika musi wa 15 wachona vakati vachazotora matanho api kuti vakwanise kutidzinga. Saka tangoti isu kuti tive safe timbosuduruka zvedu timbe kuZimbabwe. Okay, saka vakatokudaidzai, vakaziva sei kuti muri vekuZim? Uno musi vanoita vanoti kana vachidaita meeting vanoridza pembe, vanhu vobva vaungana votaura zvavari kuda. Nekuti musi wavakaridza pembe ndichaziva kuti zvazviri zvarini, kuti mwedzi wapera vanga vatoti tibude musi iyoyo, vaida vatotidzinga musi iyoyo, but tikavakumbira tikati tipaiwo madheti tikwanise kubuda musi wa 15 tobva tazviendera iko zvakanaka. Handiti ka? Alright, but so far hapana kurohwa kwamaita? Hapana vamwe vanhu vakambopindirwa zvavo mazuva apera. Okay. Vakatorerwa zvinhu zvavo. Saka ndozvatava kutya kuti pamusi wa 15 ndozvavachazoita. Handiti ka? Alright, totenga. Saka munoti kudii kune government nemabhazi avakupai? Tinototenda zvisingaiti kune government yedu kuti yatibatsira zvisingaiti. Handiti? Tiri panguva yakaoma. Okay. Saka vamwe vanhu vanga vasina mari dzekuti vakwanise kuenda kumba. Okay. Nekuti zvinhu izvi hatisina kurongedzera kuti kungaitika zvinhu zvakadai. Saka tinotenda zvisingaiti negovernment yedu kuti yatibatsira zvisingaiti kuti tikwanisewo kuenda kumusha kwedu tiri vapenyu. Handiti mimi muri kungoenda muri mega kana kuti nemhuri? Ndiri kuenda nemhuri yangu. Alright, muri kuenda kupi kwacho kuZimbabwe? Kwatiri kuenda isu tiri kuenda kwamapanzuri. Alright. Aiwa, we wish you a safe journey. Mwari ave nemakutungamirei pane zvese. Handiti ka? Handino kuti zvinorwadza kungosimuka woenda usina kuzvironga. Usina notice. Handiti? Okay. Usina kugadzirira kuti uchaenda zvarini. Asi kuti munhu ave safe, kuti ngototi munhu aende zvinhu zvitongotori right. Handiti ka? Aiwa, mufambe zvakanaka hanzvadzi. Tinotenda. Alright. Guys, ndozviripo apa. But zviri nani kuti vanhu vadzokere kumusha havo vachiri vapenyu than kuti vazomirira nguva yacho, sezvo manzwa kuti hanzi vange vapiwa until musi wa 15 June. Saka vamwe vatoti zviri nani kuti vatorongedzai zvinezvi vasamirire iye 15 June wacho, because havazivi kuti musi wa 15 June kunenge kwakamira sei. Saka mirai timboona guys kuti zvakamira sei. Vamwe vachiri kuuyawo, mirai tivamirire. Tati tiri kuSprings guys, tiri kuSprings, ndo kwatiri nhasi kuSprings. Msoja wakuenda msoja uzakuchakula. Ndina bhuti pano. Hello my brother, muri sei? Tasimba makadi. Tiripo henyu. Bhuti munonzani?
zvinoitwa general store. Handiti nemi muri kuenda here kumusha kana kuti pane pamama muri kuperekedza chii chiri kuitika munogara muno? Ndini ndakaresponda this crisis pakatanga. Oka kana makaona SABC ichizoripota, ENCA ichizoripota, Channel Africa News ichizoripota, okay, SAFM ichizoripota. Okay. I was the man behind. Thank you so much. Vakasangana nematambudziko vakafonera inini. Okay. Simply ndiri munhu kungo ndino interacta nepublic. Okay. So after tauya tazoassessa tikaona kuti problem iri kune ihombe. Okay. We went to knock on the doors of our consulate. Then kusvika muchizoona vachizobudisa rubatsiro. Handitika. Aiwa, totenda zvikuru nebasa ramakabata, Mwari akukomborerei. Handiti. Okay, kasi response yevanhu yakamira sei? Vanhu vakawanda vakaresponda here kuti vanoda kudzokera kumusha? Vakaresponda because ndichitanga kureceive the first report. Ndanga ndine 146 in number. Vaida kudzokera kumusha? People, yes. Okay. But tichizouya kuno nema officials. Takazosvika kuno kuti tikaona kuti vanhu vakati zenge va 158. Okay. Which is showing a great interest muvanhu kuti vari kuda kudzokera kumusha. Okay. Because kakushungurudzwa kacho akasi kudzoka kumashure and kari kutoenderera mberi. Ndiyo location yakataura kuti zvemusi wa30 June ndezvimwe. Okay. Isu tiri kutoita zva15 June. Zvekutoti tichiti musi wa15 ipapa pari kuitwa imwe raid zvakare ine chekuita nekuona kuti wese muforeigner abuda aenda. 15 watiri kuenda kwari musi weMonday? Yes. Okay, vakamboreidwa before vanhu? Vakamboreidwa before. Okay. Nevakakuwara vamwe vachavatoriipeka. I think vachauya pavachapfira mabhazi muchavaona. So this was a life-threatening situation. Zvekuti chero ini pandakauya ndichizoresponda first time, vakaita meeting muno vakaungana vemuno nevekwedu nemalawensi nevakasiyana siyana. Okay. Ndakatopromiswa ma-fireworks. That is why I had to make a stance nekuti hangu ndine relationship yakanaka nemedia yemuno. I had to ask the media kuti vasvike 30 minutes before ndasvika. Okay. Tikazokumbirawo Mr. Munetsi kuti ndibatsireiwo tikwanise kuwana security. Tinoona because situation yacho nezvakasvitika pamafoni pavairipota handaikwanisa kuti tiignore because that was the time yekuti tisati tatoya kuita kumediata pakati pema-communities eSouth Africa and Zimbabwe. Pane vairara pasi pegomo iro. Iro. Yes, iro ramuri kuona pasi paro ipapo pane vanhu vachitorara ipapo. Uko. Yeah, nekuda kwema-tensions anga ari muno. As it is reported neSABC, I'm the one who was speaking on that interview. Okay. Hapana kana chakachinjwa ipapo. Zvinhu zvanga zvichitoitika. Saka it was quite a situation isiri right. Yes. Meaning that pane potential yokuti zvinogona futi kudzokorodzwa. Haistori nyaya yepotential, zviri kutodzokorodzwa. Vakataura right on public kuti tiri kuzviita, tiri kungomirira 15. Kana tamirira 15 imi sekukumbira kwamaita kuti pasaita noise kusvikira musi wa15, tichambonokokota pamberi pegovernment yedu tiwane rubatsiro. Tokupai is on record. I think if you can go page ravamunesi vakashuta the speech yese yatakaita ipapo nezvakataurwa nevemunhu is on live. Saka we expect kuti panotoita even a worse raid than yakaitika. Because vari kuti kana mabhazi enyu akaenda mukasara, which means you are ready to fight and you are going to fight. Zvakaoma. Saka it means more people are still coming, handiti? More people are still coming. Okay. Kana manzwa manje vanga vachiridza whistle, it's a signal yavakapanana pachavo kuti kana mabhazi enyu asvika chakuridza whistle mubuda muya kumabhazi. Saka whistle yamuri kunzwa iri kurira panapa yese ine chekuita nokudaidza vanhu kuti uyai. Yes. Alright. Aiwa, totenda mukoma nebasa ramakabata. May you continue doing good for your fellow community members, handiti ka? Tinotenda. Aiwa, totenda. Muwe nezwa rakanaka. Alright, thank you. Okay, thank you. Vari kuuya vanhu guys, vari kuuya. Tichiriko ikoko Zororo Pumulani iri kuSprings, where people are going back voluntarily kumusha. Nenyaya dziri kuitika idzi.
vanhu vati zviri nani vongodzokera havo kumusha. Vanhu vodzokera havo kumusha vachiri vapenyu. Zvakaipa guys, handiti manzwa mega kunzi vanhu vakashungurudzwa muno. Saka ya zviri nani vanhu vangoendavo kumusha vari vapenyu. Dzimba dzosara sisifei zvakatooma mufunge. Hanzi vakatoudzwa kunzi mukasara chete after musi wa15 it means you are prepared to fight. Saka vari kusara in this area kuSprings vari kusara at their own risk. Yeah. Hanzi vakatopiwa until 15 June, saka vari kutodzokera 15 esati asvika vakutoita zvekudzokera. Vanhu vakatomira. Vanhu vari kutoti zviri nani vodzokera guys vari vapenyu than kuti vangogara muno pasina chiri kuitika. Tiri kuona nemota dzezororo dziri pano. Hameno kuti ivo vativigirei nhasi. Mirai timbononzwa kune vezororo kuti ivo vativigirei nhasi. Uku tati tiri kuSprings guys, tiri kuSprings. Ndokwatiri nhasi, ndokwatiri. Sisi vezororo muri sei? Tiripo hedu, tiri kuonai muri pano kuSprings. Anditi tiri kunzwa kakunzi hanzi vanhu vekumusha vari kunzi vadzokere kumusha. Imi I understand you are from the Springs office? Yes. Okay, saka imi mavingei kuno? Isu tauya nema refreshments tavagira kuti vadyewo vachienda. Anditi ka? Yes. Aripi ma refreshments acho? Arimo. Okay. Alright. Ungoitira kuti vanhu vaonewo chikafu vachidya. Kuti vaonewo chikafu vachidya. Okay, imi saka so far chamanzwa chakaitika. Do you have my clients here? Maybe akucontactai vachikudzai kuti chii chiri kuitika? Tatoita maclients atotiudza achitobvunza kuti manje polisi takuita sei. Alright. Takuenda kumusha. Saka sezvo vachienda kumusha vanenge vada kuenda kumusha munoita sei nemapolicies avo? How are you assisting them? Tinotransfer mapolicies avo. Alright. Saka zvinotora nguva yakareba sei? Process yacho iri sei yekutransfer? It's not long. Okay. Yes, and they're comfortable with that process. Alright. Saka meaning kuti ava vati vari kudzokera ezvine zvanditi. Makutopa matransfer letter vanonokonticha vachibhadhara ikoko here? Vanotanga pasi zvinofamba sei? Pane vatotora kudhara. Matransfer letter. Vatotora kudhara, yes. Okay, saka kana munhu achida kutransfer anofanirwa kukufonerai munoita sei? Aiwa vakati office. Okay. Ava vari kunoko vakati office pachava chitakuenda kuZimbabwe. Toita sei nezvokulani. Okay. Alright. And then pakubhadhara vanotanga pasi here ma-waiting periods ikoko? Vanongonokontinua. Yes, vanokuenda to the nearest DAFs. Alright. Ko ava vanenge vabhadhara in advance, vanenge vachida kubhadhara in advance munovatendera? Kubhadhara in advance kuno. Maybe handiti vamwe vanoda kunoona kuti zvakamira sei vozodzoka. Zvinoita here kuti maybe okay kana ndisingadi transfer letter pari zvino handiti ndinoda kusiya ndabhadhara maybe 6 months munozvitendera here? Because uyo munhu haasi 100% sure. Acharamba ari koko. Anditi. Anogona kudzoka. Anditi. Yes, saka zvinomusavha munhu. Alright. Kasi nemamiriro ezvinhu imimi muri kuzviona sei? Vanhu vari kubatwa sei muno?
haipapa hatinyasonzwisa what's going on because istonya kuva worried nemaclients edu handiti vatonyasotanga taona kuti vari safe handiti vari kuchema kuti hazvina kumira musha kumira musha saka vaona zvavo kuti vamboenda kumusha handiti aiwa totenda. Thank you so much Zororo for that gesture kuti imi mamumiriri kuti munhu azofa kuti mutange kubatsira. That gesture yekuti nemiwo matengawo itototo zvamatenga kuti vanhuwo vafambe vadi vachidya. Pane vana futi vachidya. Ndanzwa kunzi ofisi yenyu futi yekupulukwana mimi mava provide breakfast now hanzi vava provide futi lunch. Yes, lunch vari kundowana kupulukwani mabhasi achibva kuno ari kundostopa papulukwani vowana futi lunch. Handiti aiwa tinotenda. Thank you so much Zororo Phumulani. Pane zvamunoda kuudza here maclients enyu o vamwe vanhu vari kufunga kuti Zororo vanongoita nezvemunhu kana afa chete? Aiwa tinoda kuvaudza kuti Zororo tingoti zvevanhu vakafa chete. Ungave kurwara ungavaurira padambudziko sairori dambudziko iro tinenge tiine hatina patinokusiyai. Handiti vese maclients edu eZororo Phumulani tinokudai mese. Handiti ka aiwa totenda. Thank you so much Tete for your time. Okay, bye. Yeah guys, ndo zviripo neZororo iri pano vawinzira vanhu breakfast, refreshments as they are going home. It's not easy pamwe pacho neappetite inenge isipo, but you need the strength. Handiti vanhu vanenge vachitoida strength yacho. We are here to witness vanhu vachidzokera havo kumusha vasina kuzvironga, vamwe vakatobatwa nemastresses unenge usingatozivi kuti kumusha kwacho unotangira kupi, but anyway zviri nani kuenda uchiri mupenyu. Hanzi vakatomirira vamwe vanhu kuti vauye. They are still waiting for more people to come. Mabhazi achiripo hawo apo. Mabhazi aripo apo. Yes, Mr. Lakson, Zororo for the ones you love. Ngatijoinei Zororo guys, hatingoiti chete nezvekufa. We stand with our people in such difficult times. Yeah. Azvizvinyore. kumusha sokutsara kuti makati mudzokere kumusha hakuna pekutangira baba mune vana baba vachona sisi muri sei? Tiri right. Tiri kuona makasenga mabhegi apa nemwe makudzokera kumusha. Handiti ka? Handiti kuri sei kwamuri kugara uko kwakamira sei? Chii chazokupusha kuti muzofunga kuenda kumusha? Kwatiri kugara parishini kunototi kunetsa vanhu vemunomu vakati tibude musi wa15 June. Okay. Ende musi wa15 June wachona tinenge tisina mari. That's why takazokumbira help yemabhasi. Handiti ka? Ende church 2 vanhu vari kutabasa kupasi pausiku. Imiwe. Saka hatizosi kuti vanotevera pani. Handiti. Izvozvo tinotoita zvokutovata tichitoita zvokutomutsana kuti chimbomuka vomborinda munhu. Imiwe. Nekuti zviri kutohlisa. Ende vanotopinda voti tinoda foni tinoda mari. Saka that's why takakumbira edu help kuti timbobuda muno timboenda kuno. Handiti ko inga vanhu vangamboti musi wa30 kuno wakati 15. Kuno kuna vakati musi wa15 tisingazosika kana vakachinja but musi wapedzisira ndicho vakati musi wa15. Munge mabuda muno. Okay, vakatokudaidzai maZimbabwe. Vakatidaidza vakati musi wa15 munge mabuda. Ende vari kuti vasina mapepa ngavambonogadzirisa mapepa. Hatizozivi manje kuti chero tikamagadzirisa vachatida here kana kuti kutodzingirwa pachikuru. Handiti. Even chero vana mapasipoti vachona vari kutohla vari kutoendawo kumba. Handiti. Kasi vanhu vakawanda here vazvipira kuti vaende kumusha? Vanhu vakawanda vari kuzvipira kuenda kumba nekuti kunoko hazvechokwadi shuwa hakuchazi safe. Hakuchazi safe. Saka manje vakaziva sei kuti mimi muri maZimbabweans? Ivava vati tichigarisana navo ivava. Handiti. Nekuti isu edu hativanzi mutauro wedu. Even chirudzi chavo tisingachigoni saka tinotongotaura neshona yedu. Pakutaura neshona obviously hatigoni kuzvivanza kuti handiti ka.
aiwa tinotenda tongokunamatira kuti mufambe zvakanaka ndizvo. Aiwa haizvesuwo tinenge tava safe tichiona asumuka maviri osayo. Aiwa tiri safe. Anditi even chero naivo vari kutozviona kuti aiwa now taasafe. Kuti varipo ipapa? Varipo. Oka. Vari kuda kutoona kuti muchabuda here ende muchazadza here mabhazi wayo. Imi. Tete akasatovhara vanogona kuzvitangidza kuti masarirewo mabhazi abuda. Kasi muri kufunga kuti varipo vasara? Kuti vangavapo? Vari kutota tisina kugadzirira plus munhu munongozivawo kuti munhu umwe nomwe ane maplans ake. Asi tiri kuona kuti panzvimbo pashata even chero vari kuzviona kuti nzvimbo yashata kune vamwe vanhu vasingadiwo kudii kuenda kumba. Sedu tinodaenda kumba timboenda hedu kumba. Anditi kazviri nani kuenda ari mupenyu. Exactly even chero vasinawo mapepa vanokwanisa nosvika kudii vogadzirisawo mapepa vodzokawo. Anditi ka aiwa tinotenda sisi muve nekufamba kwakanaka nditi tozoonana kana Mwari atendera. Okay. Okay, guys. People are still coming. People are still coming. My junior. They are still coming, guys. They are still coming. As you heard, hanzizvo vari kuvapa until 15 June. Saka hanzi newe muno vacho vakatomira kutoona kuti vari kuenda here. Vachida kuona kuti vane nharo vacho vachasara ndevapi. Hanzi ndo vamwe vacho vakazara uko vari kutoda kuona kuti vanhu vari kuenda here. Ndikuvaona kure kure uko. Saka mabhazi aripo aya kana azara hanzi vachaona futi kuti pane need yekutora imwe bhazi here. Because hanzi so far vanga varegister ndevavo 150 something. Saka kana aya 2 akazara pachadaidzwa imwe bhazi futi. Vechiona nekuti vanhu vacho vakawanda sei. Zvakaoma guys, zvakaoma. But ndo zviripo tingazvidi. Tiri kuSprings Portia, tiri kuSprings kuJoburg. Tiri kuSprings. Saka kune vamwe futi vachatorwa kwakasiyana siyana but nhasi tiri kuSprings. Kana paita need yeimwe bhazi ichadaidzwa futi because so far tiri kuworka nelist that is slightly above 150. Mukoma muri sei? Tinofara. Upenyu right tarisai mabasa. Anditika. Ndimi matiwiri ane mabhazi aya. Tauya nemabhazi. Anditika. Kuenda kumusha. Anditi. Kune Witbank kuda kutorwa vanhu, Cape Town kuda kutorwa vanhu. Durban kuda kuenda kutorwa vanhu kuti. Anditika saka vanhu vazvipira kuti vadzokereka kumusha. Vanhu vari kudzokera. Ndimuri kuona motikari dziri kuuya idzi dziri tatongomirira zvedu kuti tuve panapa. Okay. Vauye totakura vanhu toenda navo. Saka kune imwe pickup yamuchazoita futi around Joburg? Kune vari kuJoburg tamirira nhamba yacho, nhamba yakakwana kuti bhazi rizare. Okay. Vadaenda novatora saka tirimirira vari kuuya panapa sisi zvamuri kuona apa. Okay. Saka ava vari kubva kusurrounding areas? Muno nzvimbo inoyi handinoona kuti yanga iri old mine. Okay. Akazara makorokoza. Okay. Old mine iyo. All right. So I think vanhu vemuno makataura kuti mimi endai. Okay. Mukasaenda toita sei? Tinokurovai. Sai muri kuona pasai kuratidza vabereki zvezvozvo kutoenda. Vaitoita mabhazi nhamba ikawandisa totowedzera mamabhazi. Anditi kandi ndiri kutoona vanhu vacho vari kutouya zvisingaiti. Tinongokunamatira as you are driving, mudrive zvakanaka wedu we. Mwari akuchengetedzei mumaroads umu handiti.
nepressure yenyu inenge iri high toziva kuti hey kana demand risei kuti mupote muchitakura vanhu nekuneta kasi kana manetawo mozororawo handiti patikuona kuti challenge iri pana pazhinji vanhu vari kuenda handiti Harare ine vanhu 5 chaivo vari kuenda kune 5 vari kuenda kuHarare vamwe vari kuendepi the rest it's Ngundu Chiredzi Masvingo Mberengwa asi Harare 5 saka muchazvifambisa sei mungovasiya maybe mamain towns like Masvingo chichi tunomira Masvingo handiti then from Masvingo vachazoonetose handiti but imi munenge mavayambutsawo zvinenge zvaanani handiti tinonosiya Masvingo because kuHarare hakuna vari kuenda okay it's only 5 vari kuenda kuHarare okay alright vari kujobheka vakawanda namba alright ndiri kuona manumbers acho arungowedzera but aiwa thank you so much mukoma mwari afambe nemi okay yeah vari kusvika guys vanhu vari kusvika hanzi Durban iri kuuya guys handisati ndanzva kunzi vari kuya rini but hanzi vari kusvikawo kuDurban handiti ka hanzi pane Witbank pane Durban Cape Town nayo iripo futi ipapo saka aiwa ngatingomira guys tione kuti zviri kumira sei then guys sezomanzwa vane mapolicies ezororo kana vakudzokera kumusha vanogona kungotransfer still vonokontinua kubhadhara vari ikoko kuZimbabwe handiti vanhu vati zviri nani vaende vachiri vapenyu hanzi vemuno vakamirapo kuona kuti for sure vanhu vari kuenda here zvakaoma kasi chatakutenda ndechekuti vanhu vari kungodzokerawo vari right hazvifanani nekuti dai kuzvichinzi takutotakura vanhu vashaya kana vachimbopiwa mukana ungoendawo vasina kuvakuwadza tozvitenda Cape Town hatisati tanzwa kunzi bhazi riri kuya rini kasi hanzi riri kuuya bhazi muCape Town yeah tichanzwa yekubulawayo bhazi kuti inosvika rini handiti kasi hanzi they are mobilizing mabuses depending nekuti vanhu vakaungana kupi saka vari kudispatcha mabuses to different places tati nhasi tiri kuSprings guys nhasi tiri kuSprings ndokwatiri nhasi iri kuuya kuCape Town ya zvakaoma yeah, people are still arriving guys. Zvenoizi zvichiripo guys sezvo manzwa vanhu vanogara kuno vachiti vakatopiwa until musi wa15 vakatopiwa until musi wa15
saka kutya kwava kuita ndechekuti ivo vakaudzwa unzi by 15 vange vaenda, saka vakasaenda by 15 they are putting themselves murisk. Saka ndosaka vati zviri nani vaende because vakatopiwa deadline, vakachinzi vatobuda musi iwowo pakaitwa meeting, but hanzi vakazopiwa until musi wa15. Saka ndosaka vari kutoenda because they don't know what is going to become on the 15th. Ndo chiri kuitika, vakatokumbira kuti vasarohwe, vasashungurudzwe. Ndosaka vakatopiwa that grace period. Vanhu vachiri kusvika, vachiri kuuya, vanhu vari kutakura zvinhu zvavo vachiuya, vari kutakura zvinhu zvavo. Vapiwa free transport kuti vadzokerawo kumusha guys, havazi kubhadhariswa, vapiwa free transport kuti vadzokere. Vamwe vari kutoti vana mastanda vakatoramba mari yerent, mufunge. Hanzi vakatoramba mari yerent, vakatoudzwa unzi musabhadhara henyu rent, endai kuSprings kuno. Ya, zvakaoma. Takatomirira vamwe guys havasati vasvika. Vamwe havasati vasvika, tichiri takamirira vamwe kuti vasvike. And chiri kunetsa manje guys, hanzi vakutovaziva, nditi vakaita meeting vakatodaidza vese vanhu, saka vakutovaziva kuti maforeigners ndeapi, vemuno ndevapi. Saka kungosara chete hanzi it's at your own risk, vakutoziva kuti vanogara padzimba dzipi, ndo pakunetsa, ndo pakutonetsa. Hanzi ndo pavakutotyira kuti vakutovaziva kuti dzimba idzi neidzi ndo dzine maforeigners. Aya, ya
Asi nzvimbo yacho yakasangana maSouth Africans nemaZimbabweans, saka apa vadzingwa ndevekumusha. Aiwa, nini handisi kuenda shamari, handisi kuenda, kasi kana nguva yakwana tichaenda. Kana nguva yakwana tichaenda mwana wamai, tichiripo. Toda kumboona kuti munhu wese aenda zvakanaka. Mabhazi haana matrailer guys, saka zviiti kuti wetakure mubhedhi. Haana matrailers mabhazi, vangotakura luggage shoma shoma. Asi makuda kuti ndiende guys nai. Ya, takamirira vamwe, hanzi vamwe vanogara kure saka vachiri kuuya, ndosaka vachiri vashoma. But hanzi vari kuuya because vakaregister there about 150 if not 56. Saka vamwe vanhu vachazopikwa kune mamwe maareas guys. Tati tiri kuSprings guys, tiri kuSprings. Tiri kuSprings. Vachiri kuuya guys, vanhu nezvinhu zvavo vachiri kuuya.
vanhu guys vari kudzokera kumusha kune avo vari kuvhunza kuti chii chiri kuitika. Vanhu tiri kuSprings nhasi vanzi vabve pano kwavari kugara saka vakudzokera kuZimbabwe. Vanhu vaita voluntary return back home. Ndokwatiri nhasi. Meno kuSport tichazosvika rini, but from what they are saying hanzizo vari kuorganize kuti voenda place by place. Hatisati taziva kuti vachaenda rini kupi. Vanhu vachiri kuuya, vamwe handiti vanga vasina kunyatsogadzirira saka vamwe vanga vachimbopeka. Vanhu vari kuuya. Tatoitenda. Vari kumbogadzira list guys, ndosaka takamirira. Vari kumbogadzira list kuona kuti vanhu vacho varipo nekungodaidzira vanhu vacho. Ndosaka tiri kuti nonokei. Handiti vari kumbogadzira list nekudana vanhu vacho because vanhu vanga vakanyoresa, saka unoda kuona kuti munhu wese akanyoresa haazi kuzosara. Handiti okay guys, ndenge chingokuupdate hai. Vauda mwamazita. Mabhazi ayo guys, mabhazi aripo. Vari kumbodaidza mazita. Mushe right. Tiri right stereki. Ndimi yenyu muri pano. Muri kuendawo kumusha? Okay, ko chazokuita kuti muende kumusha china yanzvadzi? Zvakaoma ndimuna mwari kubuda kusvika 15 ndaikumba kwenyu toda kugadzira nyika yedu. Okay. Kasi mange makagara zvenyu zvakanaka?
nguva iyi sure tachakambogara zvakanaka manje izvezvizvi hava tisisina kugara zvakanaka nenyaya vemunoma vepakati vemunhu takafundira handiti pane kushungurukudzika kwamange muchimboita here izvezvizvi pane vamwe vakambotopindigwawo mumba vachito padovhoropi vamwe mukadzi 3000 apindwa nematsotsi mai manje hapana mazuva akawanda dotitengesa inga pakaoma naye vakomana vake vamwe vaishanda zvinonanawo kumakomo vakapindigwa ndo daidosvika kana kumasoma oka manje hazvisinamira zvakanaka ave vari kuti kaendai kwenyu zimbabwe manje aishi zvakaoma 15 iyi mande yatiri kuenda kwairi iyo saka vanhu vese vemuno like those from Zim vese vabuda here kana kuti kune vamwe vari kuti vari kumbosara vamwe vachirimo vamwe vari kuti vamwe vakaenda kupenivhini vada uno kugadzira zvavari kuita kudada kutsvaka mari kuti vachida kudoinda asi ndoda nemwana wangu fezikona ari kuganda kuendawo asi kuenda kupenivhini kupenivhini kasi announcement bhazi adouya kuvarukwa nenguva kuti vari kupi sezvi transport yekuita okay kasi vanhu vanga vaudzwa here kuti mabhazi ari kusumuka nhasi vabudziwa vanhu vazvisiva nhasi kuti ari kutobhara handiti ka aiwa tinotenda kuti muchakwanisawo kuenda zvakanaka kumusha mwari akutungamirei handiti yakuchengetedzei tinotenda kuti maenda muri right musina kukuwara handiti aiwa tinotenda zvikuru mufambe zvakanaka allright zvakanaka ai mama muri sei mushe zviri sei handiti ka tiri kuona apa ndimi makudzokera handiti maona zviri nani kuti mudzokere ka muchitya imiwe vaikuvhundutsirai vachiti chichiendai avahambe iyo ndiri kunzwa kunzi mimi hamuna kupiwa zvemusi wa30 makatopiwa zvemusi wa15 Juni vari kutofara vatotaura kuti asara ndezvake ezvinezvi kuti achasara ndezvake handiti kasaka mimi matoenda nevana zvese haiwa maita zvakanaka tinonamatira kuti mari kutungamirei kamuende zvakanaka nditi imi muri kuenda kupi masvingo aiwa tinotenda mari anokutungamirai handiti ka muende zvakanaka nakakuchengetedzei murodhi muna nditi aiwa zvakanaka tete muve nezvarakanaka okay bye saka vari kumbodaidza list guys yevanhu vacho vakanyoresa but sezvo manzwa kunzi vamwe vange vakanyoresa havapo nhasi apo but mirai timboona kuti process yacho inofamba sei Yeah, it's very sad guys. Yo, vamwe vatosiya maproperty avo. Yeah. Let dust. Vari kumbovapfekera zvinhu, vari kumbovapfekera zvinhu mumabhazi. Mabhazi ayo guys
mabhazi akamira apo vari kumbodaidzira list. Vari kumbodaidzira list. Takamirira vamwe kuti vamwe vauye. Then vanoda kujoina guys, vanoda kujoina Zororo Phumulani batai Sisimele handiti. Vanoda kujoina vari muSouth Africa, Zimbabwe, diaspora, wherever you are. If you want to register a policy, please get hold of Sisimele. Tokuregister policy yako. Hazvina mhosva kuti vanhu vakudzokera kumusha. You can still take a policy with Zororo Phumulani because rufu runokuwana chero kwauri. Handiti. Ngatijoinei mapolisi, ngatijoinei mapolisi. Vakatotarisa guys kutoona kuti vanhu vari kuenda for sure. Vakatotarisa. List ichiri kudanwa guys, list ichiri kudaidzwa. Achiri kudaidza list. Zvinhu zvatopekwa mumabhazi. Zvinhu zvatopekwa. Ava vakamirira kuti mazita avo atanga adaidzwa vasati vapinda umu. Muri sei sisi? Mushe. Totaura hedu. Handiti nemi muri kuenda kumusha? Aina handisipinda. Indawa. Yo, handina kana mari. Hamuna kana mari. Uti uyo handisi anochema chi vinhu zvevanhu basi.
Saka izvozvi zvichatata kana 15. Musi wa15. Okay, saka munoda kutanga maunganidza mari. Ndamuunganidze mari yekuti kana kuti uyu amurake chero $5 sai. Handiti? Alright. Saka muchazoenda sei manje sezvo iri for free? Handina kunyoresa mari. Nanga ndisipo. Mamusipo? Ko mukabvunza apa kuti hamugoni kunyoresa here? Ndabvunza pandatange kuya. Izvo achatoita kunyoresa. Tozoenda remanheru. Kana kuti kana rakauya futi remanheru. Hanzi kune rimwe remanheru? Vanhu vadzoka kumabasa? Okay. Kuitira kuti at least nemiwo mukwanise kugadzirira nditi? Avo futiwo pari kutoendawo manheru. Oka. Kasi kuda kuenda kumusha munodai? Toda zvotoenda kumusha nokuti ngawe nyaya muno muti ngafa nevana. Mungafa nditi? Hazvina kumira musha? Aiwa, totenda kugadzirirai muenda nditi? Okay. Yeah guys, sezvo manzwa vamwe vari kuti vachiri kumboprepare vanga vasina kuzvigadzira kuti vaende. Vachambogadzira so that vozoenda. Kasi pari zvino vanga vasina havo kugadzirira kuenda. Hanzi toda kumbogadzira kuita ma-final touches before we go. Yeah. Yeah. Tough guys. Unotonzwa kuda kuchema guys, vanhu they are so disappointed. Angasina kugadzira kuenda kasi nenyaya yekutya kuti chii chinogona kuitika. Vakona zviri nani kuti vangoenda havo. Ati zviri nani voenda havo. Tangonamatira kuti vasara vacho vachasara vari safe. Because hanzi vatoti those who are remaining at their own risk. Saka haimira tione kuti zvakamira sei vachiri kumbogadzirisa list. It's quite a process. Iri kuitika. Cape Town hatisati taziva guys kuti kuri kuendwa rini. But it's still also part of the program. But hatisati tanzwa kunzi Cape Town kuri kuendwa rini. And then furniture hapana zvatanzwa so far. Anga kwanzi vatakure luggage yavo ishoma cause mabhazi haana matrailers. Yeah, saka zvefurniture ayo hapana zvatanzwa so far because mabhazi aripo ndengotakura luggage shoma. Wandabvunza uyu kuti inda usina kuenda iye anga asina kugadzira cause ndandamubvunzawo kuti koenda usingadi singakutaura nawo ungopindawo chero wanga usina kunyoresa. Akati problem haana kutogadzirira. Saka mirai timboona kuti vanovaitira chii. Tiri kuSprings ate. Tiri muSprings. Muri kuenda here guys? Iya, ini ndiri kuenda. Muri kuenda? Ndawo. Kwada kubudiswa kamera. Ndawo usingaendi naye. Tiri bho here kuJoburg? Handiti? Okay, ko iwe mwanangu sei wada kuenda?
Ndambodzokera kumusha apa chokera. Hapana kumira musha. Pakupisa nditi. Uona kuti zvakamira sei. Kwamanje wewe bhururu wangu ukasara sezvo zvanzi vati musi wa15 munhu wese aende. Musi wa15 kuti kureva kuti ndade kuzotevera apo. Oh, tunenge wazotevera. Because musi wa15 Monday ka. Oh. Ndida totevera apo. Ngatotevera nditi hapana kumira musha. Hapana onaka. Anditi ka. Wada kuti munhu ngozviona uga ungo. Sami munogara mega re kana nevabereki. Mega. Muri tu. Hakuno. Ndogara ndega. Nene glass somewhere so kuti gare ndogara tega. Seriously? You guys, you look young, Mus. You look very young, Munoshanda. Oh, I just be safe, candidate. Chero wasara hako ita hako newe uendese vamwe kana kuchiri kupisa so that you don't risk your life, and it. Alright, saka uri kuenda ku? Ndikuenda kumasvingo. Oh, kumasvingo. Alright. Varipo here vamwe vari kuenda vezera renyu? Because ndingoona vanhu vakuru apa. Vezera vamwe vakatoenda, vachinji vakaenda. Vakatoenda. Vakaenda before. Vakaenda nemari dzavo. Okay, asi pambopisa here apa? Makapisa masoja akambotouya, vanhu vakarovwa. Seriously? Takatiza. Saka makatiza mukaendepi? Ini ndakangotoda mwana wakadzi unobva wondondivharira mumba. Ndomupondona kandoitawo. Wakaita sei? Ndakangonzi nevakadzi vana mama vaombe. uyawo wande. Okay. Vanatowande. Vaingorova vekumusha chete? Vairora kuzimbabwe. Vozoenda kwakanyarohwa vaibvunza vari kutangane kana vari mushona votobata kurova chaiko. Vairova munhu vaitwa nechiambulensi. Naimi serious? Vokurova vokukwadza vokuisa muambulensi. Uenda mujere? Vaenda mujere. Mwatoripo. Saka maita zvakanaka kuti mufunge kuti muende muchiri right, handiti? So that musazogumisire makutokuwadzwa nevanhu. Handiti? Muri sei kuti kwemi mamusi kuenda here muri kupinda kapa level mati? Handiti ka kuchikayo ndekupi manzi mwana mai? Ndokwa muri kumirira kuti mutange mapedza? Akangopedza ikoko chitika angodzoka toinda. Handiti? Problem ndekuti tiende tise atina kugaisa mari yedu kufambira zvakanaka. Ko manje safety yenyu sezvo hanzi musi wa15? Apa pasina kuchena. Hapasisina? Hakuchena pasina. Chakatoshata kuti enda kumandisina chandinacho ndosvika kumba ndinotambura wese. Handiti? Ndozvakatoshatira. Zvino nene ndakabata zvangu zvandoziva kuti ndisvika kumba ndinonetsa vari kupi. Vari kumusha. Kana kuti tondizvezvi topinda muzira kuti toenda kumba. Ndosvika kumba ndakati mai ndoda siku yekuwachisa. Ndonzwa nzara. Mai chino chii. Ateve vanoedza kuona kuti wakuti wapinzisa pisa. Handiti ka? Ndikasvika ndakabatawo samutemo. Unopekutangira. And then saka kana usati wapedza pamusi wa15 unenge wakutochenja pekugara? Handiti? Kupenville kwacho kuri sei safety? Chirema munomu zvekuti kwai kuchinja pekugara tingambochinja pekugara. Tetingori imwe munhu. Imomo mukati umo? Serious? Hatina kwatochinja togoende pisi takauya imomo. Tikatochinja muzvoda kutochinja nebasa. Handiti ka? But mungoita safe ka handiti muchenjere ka handiti? Izvo zvagara zviri obvious mona kuti munomandi vanorarama nechigweja. Okay. Varuta chigweja. Chigweja tongogara tichimhanya chero kaenda kumusha iko kwadaenda unoita chigweja. Anongouya mapurisa anongokudzingirira kuti ko. Chero kada ungodi zvangofanana but nyaya kuti se vamwe vanenge vasingazvinzwisisiwo vanenge vachitanga kusangana nazvo hana zodi dzorova ende dambudziko rinogona kuzoitika ndiri kuti vanhu vakaramba vakawandisa inenge iri nyaya. But vakambovafuka sezvo tikasarawo tiri vashoma naivo vanokwanisa kuzvinzwisisawo. Kugara hazvisi zvataingoita kumashure kwese. Okay. Vanhu chakangokosha kuvafuka kutoita vanhu ndo zvakatokosha. Handiti? Kune vanosara chero usina passport une machandisi kudongorera mazvango ozvingoita. But kana vanhu vakaramba vakaungana takazara kudai zvatakaita izvi. Mamazarisa here umu? Hauna mawandisa. Oka? Over population place. Ndiyo yoyo. One yakugara vanhu 4. One room? Vamwachigara 7, 8. One room muri ureva idzi? 5 vanhu? Saka ivo vanga vanozozviona kuti kana vawandisa zvekuti chero tikazoti ngativakontrole hatizosvike pakuvakwanisa kuvadi vakontrola tikavakanganisa. Paunoinda unokwanisa kugara ushanda sino mapepa ako ari vadii. Handiti? Okay, kasi vana mastandi ake havasi kukunetsai?
so ndakangwana kubva nyaya ichitanga nhanga mazitendo vandikambona achinditaura kuti ibva handina kana hwana vapana vangu ndovakufana kushanda navo vose vari kuenda kubasa zvapana nahwana tambonzipa tongozvihwira hwedu kune vamwe but ini pachangu kokushungurudzwa nekurohwa chichi akamborohwa ndiani wani munhu akarohwa kana akashungurudzwa wacho ndiani hanzi kune masoja akasvika kapa karova vanhu ndikudza chero kuzimbabwe kwanga toita legal mining vanongokuvinga masoja ikoko unongonorohwa kunyika kwako ikoko illegal mining zvaitendekwa masoja havasi kurova vanhu kuti kwaibvai muno vari kuteverera nyaya yebasa redu noti munhu wese zvekuti munhu wese mutemo wenyika obvious ndo zvavanofanira kutodii kutoita but iwo kana uchiziva kuti ako kusaidi kwako iwo risefa hazvinanidi otarisa vari kuvhunduka vachipera bhazi vaenda kumba isu kwatosara totangira kana zvatiremerawo sana baba totangira papo tenda mberi handitika I think ndikada kutarisa kubva kumashure kwana baba vedu vachiuya kunojoni kuno kwakusingatendekwe vanhu chinoshona nguva yanga isingatauki saka kumunotoitaura apa kwete kuti apa totaura shona patiri pose chero mutauni musprings chero kupi totaura shona language yedu toirambirani ko language yemuno totaura kana tichitaurawo newo muno masingahwe language yekumba but kana kuri kuti tichitaurawo isi wekumba hatingachitaura shona yedu tiri toga toga nenyaya yekuti tiri munomo haizvo hazvina basa ende maforeni hakusi mazimbabwe ndeti makandiri akawanda akazara muno saka apa nevekumalawi chichi varipo kana kuti ndimi malawi mozambiki zimbabwe lesotho nyika dzakawanda dziri muno dzakawandisa aiwa totenda kana avo vari ngotya nenyaya ngoti nyaya chigweja inonetsa vazhinji vacho vakatotangira chigweja muno so munhu akadero akazoona mapurisa akaona takadzingirirwa ashungurudzika mupfungwa dzake anoona sekuti pamwe kuda zvadomuomera unoona but ini semunhu akangokura ndingoita illegal mining ndongozviziva kuti ndakaona mapurisa ndokuillegal mining ndoti semunhu akauya muno ndisina passport ndaitozviziva kuti akutende kwechi munhu asina passport takayambuka nepabhodha setisina kuyambuka negwizi setisina kuyambuka nepabhodha straight hapana chinyowani chandovhunduka nhasi nzonzi kwai chazoitika chasirambobvira chaitika zvese zviri kungoitika zvitatagara chiziva kuti hazvitendekwi passport inodiwa munyika isiri yako illegal mining haitendekwi chero munyika musiri mako so pazviri zvose zviri tu zviri kuvhunduka vanhu zvagara zvingori obvious zvasingangotendekwi chero vanga vasati vabatwa vasati vadzingirirwa vachazobata I think last year kwakatsva vanhu more than BGM more than 20 vanhu vakatsva nemoto nemasoja but hatinambotiza munhu tangosara tiri pai izvezvo hapana munhu akatsva kana munhu akavhunika wandakaona ii but vanhu vakudi vakutiza hakusi kuti vari wrong vari right of course ivo hana dzavo hazina kudzikama but isusu kune vanhu vetangogara tingozviziva kuti muno muchidai handiti ndozvatongoziva kasi panokwanisika kamunongogadzirisa zvinhu zvenyu zongogara dziri right handiti panokwanisika zvakafanana naipapa tenokuti mari tatinadzo zvasina basa taidongopinda mubhazi handi bhazi rikunzi tikubetserwa nenyika taitokwira mubhazi topinda totogara munogadzira mabepa dziri muhomwe tasvika kumaredio ndoyotoshandisa kudi kugadzira mapepa ndichaenda zvechindosiya mari yacho kuno ndosvika kumba ndoda mari yekutanga kugadzira mapepa kuti ndigonodzoka ndizoshanda at the end ndakuenda kumba ndosvika ndanga ndopinda kutanga nemunhu ndombira mombe ndosungwa ndiri kumusha koko ndakuenda futi pai mujeri zvangofanana nekuno at least kuno ndongonongosungwa wanzi passport wondibvarira zvimazuva shomanana wondidi wondobvura ndingonodzeka pabhodha apo ndodofonera vakomana ndisendire mari ndadipotewa pano ndotokwira fundodi ndodzoka unless kana vavhara bhodha kuti hapasina munhu anobva kune imwe nyika aiwa gadzirisai mari dzenyu mutevere munogadzirisa nditi pasina mazuva ati tatotevera akoma chero vakati musi wa30 chero vakati kutanga nhasi havachativi handiti vagara vasingangotidi kuti munhu asina mapepa agara adii uchitotanga kutopinda muno musina bepa unongodorwa nehana udovhunduka unovona but unozoti after 2-3 years wodoona kuti but tingorarama mwana ndiri kupona nei nokutiza ukangozviziva kuti iwo maponero ako ndekutiza chingogara uri redi kuti paunongoona vaya vanokuti bepa watizo hainini pabondinganyeni wozi izvezvi ndiri kugara ndambotaura ndandangana masitende atambondiudza nyaya yekuti buda pano asi masitende ngotaura kuti gadzirisai mapepa wana kuda chii mapepa kana une mapepa ari right hazvina nidzi kuenda asi kana wagara une mapepa ako akadi akangonaka unongogara aiwa totenda mukoma wahoping kuti mari dzinokasika kuita munogadzirisa handiti ka haiko zvagara apa pachadi kuti kana wana mukana wotambisa mukana handiti ka alright mukoma maita basa vachiri busy guys vachiri busy kuita process yacho vachiri kumboita process yacho kuvapa mabepa kuti vakwanise kucrossa border
vari kumbovagadzira mabepa kuti vakwanise kucross. Anobaya padeni izvezvi. Achirumbodaidza list guys. Achirumbodaidza list yevanhu. Tiri ku Springs guys, tati tiri ku Springs. Tiri ku Springs guys. Tichiri ku Springs vari kumboita paperwork yacho. Ezororo navo vachiri pano vakamirira kuti vanhu vatanga vapedza kupiwa mabepa before they can give them chikafu chavo. Vari kumboita process yacho. Timboenda kumabhazi uko timbombonoona kuti zvakamira sei. Vari kupeka, vari kuvapekera. Handiti vanofanirwa kunge vane mabepa avo kuti vacross. Saka vari kumbovapa ma-ETD avo. Yakutozara bhazi yacho. Rimwe bhazi iri guys, iri atingira kutozara. Takumirira iri kumboita ma-ETD. Achiita ma-ETD. Manzwa guys kuti kune vamwe vasingadi kunzwa zvekudzokera. Saka ma-opinions evanhu akasiyana. Vamwe vatori serious nekuenda. Vamwe vari kutoti haiwa havazi kuenda. Vamwe vari kuti havazi kuenda. Ari kuti vanoda kumbotanga vagadzirisa mari dzavo vasati vaenda. Vari kugadzirwa ma-ETD guys. Vari kugadzirwa ma-ETD so that vakwanise kucrossa paboard. Ndo zvimwe zvakutora time. Vari kuvaitira nema-ETD avo so that vakwanise kucrossa paboard. Saka mirai timboona tione kuti anosvika here. Iri kuenda scooters kana? Iri kutoenda zvese nemabhavhu. Zviri kuenda. Zviri kutoenda mufunge. Mabhazi ari ku Springs. Ari ku Springs.
I'm gonna do the interviews, my guy. Nama pass ngata zohambe ebusuku lawa. Ha? Uzothatha izero. Ah, yeah, azohambe ebusuku lawa pass. I'm sure they are not going anytime now. The process is very long. It's not very quick. No, it's very slow, huh? Yeah, of course. No, we're not. And in fairness, I was here at 7. No, it's moving very slow, huh? Where are the people that I was so tasting bad? No, but yesterday they did say I like it. Maybe that's why. That's what the bus is here. That's what the timetable. So they want to leave now? No, now they are processing, they are putting the names now. And your name is called, then they know you're freezing. Then you have to go, the next thing is to get inside the bus. But this is not enough. So it's a 50-50 situation. No, they are getting the papers. So that's the people who put them bus. Everyone is getting the traffic. No, they won't make one of the Tiriku Springs, guys. Tiriku Springs. Cape Town muchazoudzwa tichazokudzai kuti vari kusvika rini. Zvanhasi tichimbori kuSprings. Tichanzwa kuti Cape Town pari kusvikawo rini.
Tiriku Springs, guys. Tiriku Springs. Vemalavi varipo navo mukati momo. Kasi nhasi tinomboita vekumusha kwedu. Tiriku Springs. What's happening with the numbers? Bias, yeah, bias. Yeah, but yes. Yeah, what else is yeah. So maybe speak to us now about those that you we have got the... think of a way we can take it forward. Okay. Because now we are seeing the people getting to the buses. So the question would be, what about those we're expecting one what about those? Okay. What is going to happen is these two buses, when they are full, we have got another bus, extra bus. Yeah, the extra bus was paid up to come and take you here, but it is going to come. Yes, that is if we can see
that these people we have got a remain. So if there's no remain, the very same person is going to go to fetch other people. So I don't think they are going to. So anyone who is not going to board this buses, obviously is deliberate. You understand? Then yeah, we are rescuing. Yeah, they will see the outcome. Because I can't now, you can't speak about the process. Yeah. The calls. Oh, okay, no, it's fine. All right, it's fine. Okay, when I put on a reaction, how do you feel about what's happening? Okay. So we to Maba say July 9th, this is yeah. So I want to go to that is useless. Yeah, banking. I'm speaking here. What's your prediction to Bafana versus next week today? How do you interact with your players? Seriously? If there's no case, there's no Perez. So, imagine the shy life. That's what is carrying there with us. That's a light. Oh, okay. So Nina Ali studio nishaya ngaphandle. That machine is getting to show you. Okay. You can even see what's happening. This thing has replaced the truck. No, don't feed. We are doing interviews first. Yeah, let's do them while they feed it first. They need to give away those things. I need to take care. So we feed the interviews first. Live. Not live on air. Live. This is a can come to your guest. Don't even start to feel it's okay. Then I'll show you what it looks like. So when you do live on recording, see this? Here's the picture. Then it's still connecting to Joburg. Okay. Joburg 3. That's a channel. There's 3 channels. So maybe another group someone else is using channel 2. They have like different channels, like 5 channels. But they're still offline. These are all the channels. So if the other channel is easy, they give you another one. Like this is Joburg 8, right? So you see it's still offline. So you can SIM cards. You've got like 10 or 12 SIM cards. See, then it's ready. You say start. Then it's ready. Once you start, it's live. Say start.
Selecting. Stop. It's live. 2 seconds. So guys, hanzi takamirira vamwe vanhu kavasipo vambori bhizi kumabasa uko vari kumborongedza. Saka pari zvino tichambokata handiti tinenge tingongoupdate kuti zvakamira sei nekuti vatora vanhu kupi nekupi. But vanhu vari kupota havo vachiuya mbichana. Saka tichazongokuupdate handiti pari zvino mirai timboti katei mbichana handiti. Because vamwe hanzi vachiri kure. Kasi vari kuuya vamwe vanga vachinonopedzisa kumabasa kwavo uku. Then tozokungokuupdate but ndo zviripo guys background vanhu vakudzokera kumusha voluntarily nenyaya dziri kuitika apa. Fine kune vamwe vari kuti havazi kudzokera havo but vakawanda vacho vari kuti zviri nani vongodzokera vachiri vapenyu handiti. Pote muchingotinamatira guys, let's pray for those who are traveling voita matraveling messes handiti. Musakanganwe kavasina mapolicies ngatibate isisimeli tiregister mapolice. Ngatiregister mapolice guys. Thank you so much. Muwe nezuva rakanaka kumabasa kwenyu. Mwarakomborere kubata kwemaoko kwenyu wherever you are. May God bless you. Thank you. But the thing is one, we have got people registered, some of them were not here. We are fortunately the people who did not register who are here. So what we are going to do, we happen to have the emphasis, we are going to replace them with the people who